vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. So our maconfessions membership zone kune mamwe ekuti papublic chaiyo anotinetsei kuverenga. So mamwe acho I have been keeping them for a very long time. Uye zvekare kana uinewo mascandals ako aunenge uinawo, you can come to my inbox and then I will share your confession panapa pa membership zone yedu. Ndekedzaiti vatapinda mumamessages tatsoka takakubatirai. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu mainge muri mugore ra2011 apo pandakabatsirawo cousin brother yangu kuti tinge tichirobha supermarket at gunpoint. Zvinhu izvi zvakaitikawo muno muSouth Africa. Mukoma ndakatomborondwa nemapurisa for a very long time. Takazotoitawo lucky because muridzi wesupermarket yacho iyoyo yatakarobha at gunpoint ainge agara aine mascandals ake. Mukoma munozviziva here kuti madrugs mamwe anotogara mumasupermarket. Saka zvavaiita ndezvekuti vaiti pashopu pavo kana pakauya sugar, then they would empty some of the packs vobva vachizotanga kupeka cocaine as if it is sugar, then zvaibva zvazongogara mune imwe storage, then vobva vachizotanga kudeliver cocaine iyoyo mukoma. So by the time that we robbed this shop, iye akazotoita kuti doketi racho ringe richizonyangariswa, kunyangwe mafingerprints angu mukoma akabva atodilitwa. He was the one who paid for everything because ainge asingade kuti mapurisa ange achizonyanyisa kuita tsvakurudzo mushure mekunge tarobha his shop at gunpoint. So ndainge ndakauyawo muSouth Africa mainge muri mugore ra2011 muna May. Saka ndakabva ndatanga kugara necousin brother yangu. Ndainge ndisingatozivi kuti cousin brother yangu iyo ainge achiitawo zvekuba mukoma. Then pandakatanga kugara naye, I used to ask him a lot kuti naiwe, because I renta a full RDP. Ndichitomubvunza kuti iwe kubasa hauende kubasa but unongogara uine mari, unongobuda kana zve 1 hour paunodzoka ndotoona kuti unenge uine mari, uri kumbopusha hustle ipi? Saka iye aindinyepera kuti ainge achiitawo zvekutengesa maCD. Ndonguva iya yakanetsa piracy a lot. So mukoma ndakazoti ndava kutanga kufamba naye, aizivikanwa nemapurisa uye zvekare aitamba nezvigevenga matsotsi emuno muSouth Africa. Iniwo ndikabva ndachitangawo kuwiriranawo nazvo zvigevenga zvezviya until one day tainge takatorelaxa zvedu, akabva afonerwa ndokubva tabuda. Saka mapurisa aiwirirana nawo ivo vaitoziva kutoti gepu rakati rinototipa mari. Saka takatofonerwa tikatotorwa nechivheni ndokubva tazoendeswawo kune imwe area uko kwatikazoswera tichitobata vanhu powo. Saka taiti kana tabata vanhu powo tikavatorera mafoni paya pazvinenge zvichinzi kune vanhu vabirwa foni, mapurisa awa ndivo vaizoresevha case yacho vobva vameka sure kuti even though vakanyora docket but hazvizopinde musystem, madoketi aya obva azoraswa. Kuzonosvikawo paakaona kuti ndainge ndajairira, ndipo patakabva tachizoenda tikabva tazonorobha shopu yacho iyoyo mukoma. Takatopiwa pfuti, then ndikatotanga kutodzidziswa kuti pfuti inoshandisiwa sei. Then ndokubva tazoenda kusupermarket kuya. Takatopinda musupermarket mayamuya tichita kunge vanhu vainge vachida kutotenga mukoma. Vamwe ndivo vakasara vakamira panze, vakamira padhuze nemasecurity. Then inini necousin yangu nemamwe maSouth African 4 tainge tichingotenderera mushopu muya tichita sekunge vanhu vari kutenga. Cousin brother yangu nomwe muSouth African ndo vainge vaine zvivindi. Vakabva vazoenda kuback ndokubva vazoenda kuofisi yamanager, vakadzoka vainaye manager weya. So takabva tazomanikidza kuti manager ange achivhura matil ose uye zvekare neimwe mari iyi yainge iri musafe mukoma. Takaisimudza safe yacho iyoyo because takatadza kuivhura for it was time controlled. Inongovhurika chete apo magadi acho anenge auya kuzotora mari kana asvika pashop pacho ipapo. We then loaded safe yacho iyoyo uye zvekare nemari dzimwe dzatainge tatora kubva mumatil nedzimwe dzainge dzisati dzaiswa musafe. Mari iyoyo mukoma cash, it was somewhere around kuma 87,000.
then takazoti tasvika kune imwe location kwacho kwainge kuine hide out apa patori pamba peumwe mupurisa ainge atori nenyembe mukoma zvekuti no one would even suspect kuti he was also part of that robbery. Then ndokubva tachizopiwa cutting torch, ndokubva yazovhurwa sefa iya. Takaona kuti musafe umu mainge muine mari yaitosvika kuma 200k. Then isusuwo takabva tazopiwawo dzedu mari. Ndaitofungidzira kuti kana mukaenda kunorobha shop, vaya vanenge varobha shop ndo vanenge vaine mari, but kwete mukoma. Kunenge kuine munhu uyo anenge asaplya pfuti, anenge akaronga dhiri racho. Saka inini mari yandakazowana pa almost 300 iyoyo ndakazongopiwa 23,000 mukoma. Ndikabva ndazongosiyana nazvo because ndakatoona kutoti the risk yekuti wabatwa it is higher than the amount that you get paid. Pose ipapo ndaifungidzira kuti cousin yangu inotobata mari yakawanda kana vakarova ma-armed robberies, but dzimwe nguva aingowana kamari kashomanana. Ndikabva ndazongotangawo kungoshandawo ndokubva ndanoaplya passport yangu ndikawanawo permit, and then I kept on working kusvika pari zvino zvimukoma. I'm just living an honest life, but ndakatomboitawo izvozvo zvema-armed robberies. Ndava kunamata, and I want to thank God kuti I quickly saw kuti zveumbavha hazvina kwazvinokusvitsa. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Vaitaura ivo vachiti kunyangwe mukaona zvichinzi parohwa motikari yemari, vanhu vaya vanenge vachirobha sometimes, vanenge varobha motikari iyo yemari havatombowane mari yakawanda. Kunyangwe zvikanzi vanenge varova kana 1 million, unokwanisa kutongopiwa kana 40k, because mari yakawanda nzi inoenda kune avo vanenge vaorganizer that haste. Hey, pakaipa. Let us talk about that issue in the comment section. Unewo here yako confession yaunoti pachaungaitauriki yekuti tinokwanisa kuishare kunoku kumembership zone kunoku. Let us try to talk about that issue in the comment section, or you can come to my inbox. Rekidzaiti vataenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavika uchitupa changu. So inini mukoma ndakamboshandawo kumakumbe uko, then ndokubva ndazodzingwa basa nekuda kwecorruption. Sezvo ndainge ndiine maconnections mukoma, takabva tazotanga kuita madhiri ekutengesa mafake passports, but izvi takazviita panguva iya yekuti mapassports ainge achidhura mukoma. Takarova vanhu vakawanda pasi petsoka, saka takazorondwa zvedu nemapurisa tikabva tazosungwa. But inini ndainge ndagara ndatoita hangu mari, ndokubva ndahaya malawyers. Vamwe vangu vandainge ndichishandidzana navo inyawo yekuti taiti kana tikagadzira mapassports edu 10 kana kuti 20 toita mari, tobva tagoverana mari iyoyo. Then vamwewo ndo vainge vaine magirlfriends ainge akawanda. Iniwo I resisted those attempts yekuti ndige ndichiita zvechihure, sezvo ndainge ndava kubata mari. Ndaingoti mari yose yandinenge ndawana ndobva ndatongoisvitsa kuna madam, but zvakazotondisavha because all of my friends mukoma vakazotosungwa vakabva varwa ma15 years in prison. Ininiwo nekuda kwekuti madam mari dzose dzandaivapa vakabva vachizotangawo tumabusinesses. Kutaura kudai so mukoma tine mashops uye zvakare nematrucks, saka I survived. I only stayed in prison for less than 2 months ndokubva ndatobuda. So pandakadzingwa mukoma ndakataura nevamwe vangu, then ndikabva ndapiwa USB. Mu-USB umu ndo mainge muine that file where we create the passport from. Saka tainge toshandisa that same file tobva tatogadzira passport, and we were also sourcing the original material, zvekuti munhu aiti akatarisa passport yake aitoona kutoti iyi ipassport yechokwadi. But waizoti manje kana wava kuda kuenda kwaunenge uchida kuenda, passport iyoyo yobva yanzi inenge isimo musystem. Vamwewo vakatobudirira mukoma. Ndine mamwe maclients angu akatoenda kunana Canada, vamwe vakaenda kunana America, amenewo kuti
chii chakazongoitikawo kuti vanhu vazongotanga kungobatwa obva vatoudzwa kutoti this is a fake passport. Saka uyowo aiti anenge abatwa akasungwa aibva azotaurawo kuti passport iyi ndakaigadzirirwa nanhingi nanhingi mukoma, ndokubva tachizobatwa paya. But takatomboshanda kana for nearly 2 years tichiita mari, ende makore acho iwawo mapassports aidhura. Saka isusu taitoita ma-emergency passport iyi mukoma, taimeka sure kuti within 24 hours inenge yabuda. Takazotorova rimwe high level corruption zvekuti tainge tava kuti tikabata maclients edu taitoti ikoko kumakombe ndokwaaitogadzirwa mapassports awa, but anenge asimo musystem zvekuti uchinonopiwa passport yako nyatsokuona kuti ya iyi ipassport yechokwadi. Ende takatomborova umwe murume aiva neimwe mari yainge yakawanda mukoma. Murume uyu takamuchaja mazimari emuwando, ndokubva atoendawo akatonogara mulaini panguva iyoyo kuti mapassports ainge ava kutopiwa vanhu achinzi ndo abuda, yakewo yaitovapo but isimo musystem. That is what I did mushure mekunge tadzingwa, because tainge topota tichiitawo corruption yekuti vanhuwo vanenge vanonoka kusvika vasina kubata line tobva tazovapinza nebackdoor, then ndokubva tachizotengesana pachedu mushure mekunge iniwo ndaramba kupa umwe mufesi ainge aswera asiko kubasa ava kundibvunza kuti ko nhai king nhasi maita mari. Ndikamuti what do you mean kana uchinditi waita mari? Apa ainge ava kuda share, ndiye akazonditengesa yeye kuti ndo madhiri atiri kuita. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna ichibva kuna mukoma vedu. Pakaipa hanzi mapassports awa takapedzira tava kutomagadzira straight ikoko. Yaitogadzirwa passport, wotopiwa passport yako, but passport yanzi inenge isimo musystem. Akomananga zvakangoma azvo vedu. Hanzi vamwe ndo vakabudirira asi vamwe ndo vakazobatwa. Saka avo vaizobatwa manje ndo vaizotaura kuti ningi ndiye akandudza kuti tinokuitira passport very fast. Zvakangoma hazvo vedu. Same nemalicense. Wakamboitirwa here license yekuti unongonzi no need kuenda kuVID shamwari, tinotokugadzira everything muri kumba. Wakambozviitawo here kana kuti ndo zvawaimboita here? Please do come with your own confession. Rekedza tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yanguwo makavigawo chitupa changu. Ndauyawo pano ndiine confession yangu iyo yandiinayo. Ndinoda kureurura kuti ndakarombawo ndichishandisa gogo vangu. Gogo vainge vakura zvekuma 90 something years. Saka ndakabva ndaudzwa kuti gogo vangu vaifanira kuti vange vachizorarama until vava ne105. So ndakabva ndachizotora makore avo ekurarama ndakabva ndazviwedzerawo ne15 years. But 15 years idzi mukoma ndedzekuti ndike ndichizoita mari. Musatani akangwara mukoma. N'anga iyi yainge yakandiudza kuti 15 more years pamakore andainge ndichazorarama, 15 years ndichinakirwa neupenyu ndichidya mari. But after that mukoma ndopandakazorealiza 5 years later, mushure mekunge zvinhu zvaizva zvapanduka, ndava kupota ndichirarwa nenyoka. Ndakabva ndadzokera kwavari sekuru vaya ndikati anai sekuru, ko chii chava kuitika? Mabusinesses angu ava kubroka, handisisina kana mari. Vakadzi vose vainge vachindida havachandidi. Sekuru vaya ndopa vakabva vazondiudza kuti 15 years dziya dzainge dzakwana. Ndakatoshamisika ndikati nhai sekuru, muri kuzama kuti kudiko? Nekuti kubva zvandakabva pano ndichizonouraya gogo vangu it has been only 5 years. Saka dzimwe 10 years dzaindepi? Vakabva vatotanga kutopopota ndokubva vatonditi uri kufanira kutoti unge uchindiripa because watarika dare rangu. Ndopandakabva ndatodzidzawo kuti Satani haambofi akakupa chemahara mukoma. So ndakauraya gogo. Mushure mekunge ndauraya gogo, pandakaona kuti mabusiness angu ava kubroka, apa ndainge ndava kugarawo kumasebhabhu kuti ndidzokere kulocation nditange kugara mumukuku. Ndikati kwete, hazvigoni. Ndokubva ndazouraya imwe hanzvadzi yangu, but mwana wekwabanguru ainge achishandawo muno muSouth Africa. Akatsikwa nemotikari achibva kubasa. Murume wake a couple of months after that, because
takazotaura nemweya wehanzvadzi yangu because mweya mukoma, mweya unotengeka. Ndo zvandinoda kuudza muri yeZimbabwe. Saka ndakataura nemweya wehanzvadzi yangu ndikamuripa, ndikabva ndamuudza kuti iye aifanira kuti ange achitarisana nemurume wake because murume wake ndiye ainge akamuuraya, but tichiita izvi ndainge ndichiisa mari paguva rehanzvadzi yangu mukoma. Saka tsano vakazozviuraya because vainge vava kungoramba vachingoona chipoko chemudzimai wavo. Mukwasha zvaakaita mukoma, akangoenda ndokubva atongonorara zvake munjanji akamirira chitima. Ndo kufa kwaakaita ikoko mukoma. Ndiyo confession yangu yandiinayo. Kana mukaposta nyaya yangu ndiziviseiwo, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Saka pari zvino zvimukoma, makore angu ekurarama andasara nawo, ndasara ne8 years, but ndakapiwa option yekuti kana ndichida kuramba ndichingorarama ndinenge ndichingouraya chete, I'd crying, then ndichingouraya hama dzangu kuti ndirambe ndichirarama. Apa pfuma yangu mukoma itongori pahanging, sezvo Satani ainge akandipa 5 years even though akandinyepera kuti it was going to be 15 years. Saka 5 years idzodzo dzakadarika. Zuva nezuva mukoma, kana zuva rava kuda kunodoka, kutori nedhimoni rinotouya kwandiri rondirangaridza kuti pfuma yangu yose yandainge ndakapiwa naSatani ndakaishandisa. Kana ndichida kuramba ndichingonakidzwa neupenyu, ndinofanira kuti ndinge ndichirara nenyoka yangu uye zvekare nekuchekeresa hama dzangu mukoma. Kana mukaposta nyaya yangu ndiziviseiwo, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Zvakangoma hazvo vedu we. So kana muine zvimwe zvirongwa zvamunenge muchida kuti tinge tichizopota tichizviposta panapa pa membership zone, please feel free to write in the comment section.